Sekuru. Ndinofara sekuru. Muri bwino. Hanzi makadiwo. Muri bwino. Varitano vazinji kamwe. Hanzi vasei vamwe vese kumba. Vana baba nana mai makadii henyu? Tinofara zvedu kuriseiwo kumba kwenyu. Tinotenda kusunungukana nekusunungukirana zvinhu zvakanaka nhai. Eh, umwe neumwe achitetekera nekupindura zvaanoda nhai. Zvakanaka ndezvekuti tinokuonai muchibatsira pamwe chete. Zvamunobatira pamwe chete nyaya yenyu kana kuti tsoro dzenyu ngadzibva dzangofamba zvakadiniwo zvakanaka nhai. Ehe, hatina dambudziko nevanonongedzwa, ndo zvatinotofarira kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Zvino nhasi muri pano e, kwamuri ndinokuonai sevana musina kukwana mudare renyu. Vamwe ndiri kuvaona vari kumasure kwenyu, imi makagara muchiti muri padare, vakakutungamidzai mberi kuti endai kumberi, endai munonzwa, endai munoteerera dare iri. Asi ivo vari kumashure kwenyu vakarigara futi dare ramakagara iro, vakarigara futi kwamabva imimi. Ndokutaura kuti kune mukuru wenyu asipo panzvimbo inoyi, anofanira kunge aripo pakati penyu. Mukuru wenyu une nhau. Hey. Mukuru wenyu une nhau. But nhau yake aifanira kuuya zvakanaka kuvana. Vanangu, regai kushushikana negore rakati rakati ndakabata zvandakabata. Izvi ndichizvibata ndaida kuti umwe neumwe aonekwe semunhu kwaanenge ari kana kuti tiitewo zvinoshamisirawo savana semufemiri. Zvino haana kuuya nenzira idzi nekutaura kwakadai kwamuri. Woita sekuti nhasi unoyu kubva mawambo edare anenge aripo kumapedzisiro edare anotaura kuti inini handichakwani ipapo ondoita semunhu yaandopfunya. Wapfunya saizvozvo wondogara kumashure kwenyu imi muchiti magara dare. Pakuchida kuonekwa kuti ari kutungamirira dare iro rino iri ndiyani. Saka ndakutarisai mudare ndibva ndakuonai kuti mauya zveshuwa mauya kudare. Asi zvamauya kudare hamuna kukwana. Zvakare pane nhau yekuda kutsvaga anotungamira kudare. Atungamira kudare asumudza musoro ndiyani? Zvino imimi tarisai kubva pamusoro pechigariro chenyu nechiraramiro. Kune nyaya iriko yokuti nhasi hombarume uyu wakabata zvawakabata. Asi zvawakabata ndokubva zvaita sezvinhu zvaenda kunopanduka. Mapandukiro azvo hazvichari hazvina kupanduka zvokunzi zvaazvirombo zvaazvikara. Asi mishonga yacho ine nguva yokuita sekuti ikanga yakuda kunoshandisa vanhu inoshandisa vanhu zvisirizvo. Asi wakaita sekuti wakanobata mishonga yake ndokuti nhasi uno wakomana honai kagwenzari. Gwenzi rakanaka nhai rine muko nemurawo. Tinogona kuva gwenzi iri tichizi tine muka hatifaniri kuridiridza gwenzi iri nemvura. Tikaridiridza nemvura rinopanduka. Zvino ndo zvakaitika zvinhu zvipi izvozvo ndoposhi ndichitaura nemi. So ndiri kuona umwe neumwe achienda mukunokahadzika. Mapinda mudare rekutanga hazvina kukuitirai zvakanaka. Nhasi uno makupinda zvakare mudare rechipiri. Iye wacho mudare rechipiri handina kumuona aripo chikonzero wakuita semunhu uya waakundotya kuti tinonobatwa kana tinononongedzwa ndizvo mamusirei zvakanaka ndokumirira ipapo chiremba Andi, gwagwa pandongwe Unotaura chidimbu dimbu kuya kwerwizi. Nampodi zvadaro. Hanzi zvadaro. Asi mwe meka. Imi mega. Meka meka dare. Mega mega kudai. Mudagara dare. Makagara kudai. Si kunyatsa kubvirana chabwino bwino. Kunyatsa kunzwisisana chaiko chaiko. Palibe. Hapana. Muda kudairiwa. Si kupatani. Kuphatanizwa kumweko. Kubatanidzwa kwamaitwa. Kuphatanizwa nekuda kwematare. Kubatanidzwa nekuda kwematare. Ekwana mambo. Ekwana mambo. Asi meka meka. Asi mega mega. Kuti mubvirane imwepo. Munzwisisane Pawana. mega mega pawana. Hamusi kubvirana zvabhobhoba. Hamusi kunzwisisana zvakanaka. Tangwe. Nenyaya yekuti. Imimi meka meka. Imimi mega mega. Pane kakunongedzana meka meka. Pane kakunongedzana mega mega. Nekakufungirana meka meka. Nekakufungirana mega Kuti mega. nampodi uyu ane zvake zvaanadziwa pene. Nekuti uyu ane zvaanoziva pake paari ipapo. Kuti mundipandire kuti zvakamira zvakadai zvidai zvidai. Mhuri ibatane idzokedze pakutanga. Inde mungapatane. Eh, mungabatane. Asi nkhani iri penepa. Asi nyaya iripo. Muntu weka weka. Munhu ega Ari ega. kutanda musoro wache. Ari kuchengetedza musoro Paora wake. zinos. Panguva ino. Nati kutanda musoro wache ndibyo. Kubzionera. Kuzvionera. Ndozvamunaronga chiZimbabwe. Muntu na muntu ari kubzionera. Munhu ega ega uzvionera. Ndipozvi kune vana vanyangana nyakuti. Nekuti kune vamwe vana vana nhingi nanhingi. Si anaronga kuti ah muri kupumha bambo watsva ife. Anotaura kuti imi mukupumha baba wedu. Eh? Nyaya iri penepa. Nyaya Uri kuronga iri kuti apa. imwepo muri kupumha. Imi mukutaura Nkhani kuti iripo kuti mukupumha. mudzabwere Nyaya iri apa kudare. ndeyekuti muzouye Hazvina kudare. kuronga kuti manga imweka manga mapatana musoro bamakadai. Hazvirevi kuti Asi nkhani mamabatana yakatanga musoro pakupumhana. mega mega imimi. Asi nyaya yakatanga pakupumhana. Andau? Saite muchiwawarira bawanyatsokunzwisisa. Tiende pabodzi napabodzi. Handi. Si nkhani yandingaronge. Nyaya yandingataure. Inde hurombwa huri mwenemo. Eh, hurombwa hurimo. Hwaitika mbona munatini namadhara ife Hwaitwa tinati nana- madhara. Hwaitwa nana baba wenyu. Ndibzo. Asi imwe Asi imimi kukura kwanu kumweko kukura kwamakaita ndo zvamudakura nazvo. ndo zvamakakura nazvo. Andau dziri pabodzi. Hanzi pamwe chete. Ha? Si nkhani iripo. So nyaya iripo. Paipikwa harwa kumuyi. Paibikwa doro kumba kwenyu. Kuchitsidzirwa ana sekuru. Kuchitsidzirwa ana sekuru. Kuchitaurirwa magamba muna madziwa Kuchitaurirwa here. magamba zvikwambo. Ha? Tiri pabodzi here wapari. Ya? Ndaona kuchibikiwa nkhato ini tunkhari kudai. Kuchibikwa tudoro. Zvandaona kudai. kuchipfikwa tunkhato tunkhari kudai. Zvandaona pachibikwa tudoro kudai. Asi nyaya yanga iri penepa. Asi nyaya yanga iri apa. Yaidudzira kuti mwana wense Yaidudzira kuti mwana wese aifanira kunyopora mutombwe unobviwa mbanda aifana kuiswa mushonga unonzi mbanda mukati memuyi. mukati memusha. Si zvaitwa izvi namadhara enyu. Zvaitwa izvi nana baba wenyu. Muri kuzvidziwa here? Takambozvizwa. Ah, ndikuda wapari. Dairai kuti makambosangana nazvo henyu kukura muchipiwa mhamba dzichinyikwa ndozvekubvunza kuti maimboita muchimwa pamwepo muchiitwa chivanhu. Ndozvekubvunza. Tiri pabodzi here wapare? Ah, mbani ari kubvunza wechikuru? Eh? Mbani wechikuru apa iwepo uri kubva uri mung'ono here? Wang'ono ndiwe ine wadakhala apa. Imi mukunzi muri mudiki here vadiki ndo vakagara apo. Simano, ndida kubvunza imwepo ndakuwamba nemwe. Mudawamba nekuenda kugireshi here kana kuti muda kudana? Hanzi makatanga nekuenda kuchechi here kana kuti makatanga nekudi? Ha? Si. Ndikuda kunyatsa kuti mundipindure. Nokera ndikuona mwense manyoporeswa mutombwe. Handisi Handikuona kuona mese dziko makabviswa ranyu imwepo mushonga. riri rikubvira rinoenda kugireshi apa. Handisi kuona chechi. Zvagireshi dzinza zvabve renyu chino mimi. chino ibvi. Handisi kuona muchienda kugireshi apa imwe wanangu. Hanzi ndikuona mese apa makadyiswa mushonga dzinza renyu ndikuona harisiri kuenda kuchechi ba. Zvagireshi dzadzotanga chino chino. Nekuti chechi zvatanga manyi manyi. Asi dziko ranyu harina kuamba nekugireshi. Asi dzinza renyu harina kutanga nekuchechi. Ndidaireni. Kana zvisibzoitai kuti nkhabe. Pamazera ari panapa changamire tingabvise vakomana vairi ava. Pirigado. Ruzhinji rwese takabva nemo. Pirigado ndodzvandikuronga. Si antau nkhani yanga iripo wantu. Mutambwe wataurwa wanga uri kubva ruchengetedzo. Asi nyaya yataurwa yemushonga yenzi ndeyeruchengetedzo. Wanga uri ruchengetedzo mukati mamhuri. Mukati memhuri. Kodzotorwa unango mutombwe wekuti mhuri. Kuti zha. umwe mushonga wekuti mhuri dziite mabhizinesi abudirire. Asi nampoda handisi kuona pane ari kufamba bwino baba. Asi ndikuona hapana Mense kana ndikuona vana muri vari kufamba makoo. zvakanaka baba. Tiri pabodzi. Ah, ronga. Pamusoroi, regai nditaure ndidzoke zvakare kwamuri. E, vana baba nanamai, tarisai mukati memisha yamabuda nhasi. Mukati memisha yamabuda mune nhau nehurukuro dzirimo saizvozvo nhau nhau nehurukuro dziri kutaurwa nachiremba. Chiremba vachitaura vanotaura nhau dzebudiriro pamusoro pemusha wamakazvarwa kana kuti mukati medzinza ramakazvarwa. Ndokuti budiriro nhasi dzinopwanyuka kana dzinoputsika nekuda kwemuko nemirawo yakandotadza kunotevedzwa navakuru. Nhasi imi vana vari kuzvarwa navakuru avo vatinotarisa kuti nhasi vakuru, vamwe vakuru ndokunzi vaenda kunogona kusara mukuru umwe chete. Kwasara mukuru umwe chete watinogona kutevera togona kumishikidza kuti ava ndoo baba. Tamumisikidza kuti ndoo baba matambudziko ese atinosangana nawo regai tiende nawo kuna baba. Baba vanosvika pamusoro pekunzwisisa kumatambudziko euyo neuyo asi enyu imimi dzimwe nguva tinogona kuanzwa asi chekuita nawo hatina. Zvikaita sekuti nhasi uno munoenda kuzonoti umwe neumwe ari kwake uyo nemumwe ari kwake munonosvika nekunonongedzana kumashoko ari kutsanangurwa kunzi ah tinozodzoka taakunonongedzana tega tega sevana kuti ai pamwe ndinhingi pamwe ndinhingi nokuti Chazviri kuitwa ndechokuti chaitwa navakuru chaita kuti imi muparadzane. Munzwa kutsanangura kwangu nhai? Zvino regai ndikuise mundangariro dzakanaka dzakadzikadzika kuti iyemi nhasi chamafambira pano inhau yezvishereketwa zvakashereketwa mumusha ndo nhau yekuti hatisi kugara zvakanaka ndo nhau yekuti kana vana vanogona kungobudirwa zvisinganzwisisiki ndokuti waenda kunoroorwa anodzoka Zvakare uyo ari kuroora haagari nemurume, haagari nemukadzi chikonzero nemhaka tinongoita sekunge tinongotsvagirana kanyaya kadiki diki asi mega makagara panzvimbo inoyi ndikatarisa kuti pane uno urombwa ndinomushaiwa asi ndotarisa kuti kuvakuru venyu kune nhau yechibatiro chiri mumashure chinoda kunzi nhasi dare ramakagara iri rive dare guru risiri dare diki seramuri. Munzwa kutsanangura kwangu dai. Saka ndiri kukumbirai sezvo makagara pano ndiri kukumbi ndiri kuona muri vanhu vakuru asi pakufamba kwayo panyaya yatinoda kufamba nayo ingava nyaya huru ingakunde imimi kuva vadiki pamusoro penyaya iyo. Zvino kuchitaurwa kutoti imi nhasi uno muri kudziti aiwa tava vana baba mumusha takura tabva zera asi kune vakuru venyu ndo vandiri kuchema vakuru venyu kuti dai vagona kuva vari pano kana kuti imi mayanana nevakuru venyu vakuru venyu vokokorodzwa kuva pano Todudzira chakanaka nechakawanzika kwazvo chinoita kuti imimi vana vese mugare nekurarama zvakadini zvakanaka. Saka todii iye mukuru wacho ari kuramba kuuya? Masvikiro enyu savana hamuna kumusvikira nenzira yakanaka. Dzimwe nguva masvika muchimunongedza. Iwe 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 ende kwamambo uri kutodiwa kwamambo. Haana mbonongedza akauya Saka pekutanga. tinofamba zvakanaka in a polite way nhai kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakadini zvakanaka. Inzwai vanasikana, inzwai vanakadzi. Nhasi ndikatarisa kurudzi rwechikadzi ndiri kuona vari vashoma vanoverengeka vari vashanu ava. Asi vanakadzi vari kutaurwa mukati mefemiri vanofanirwa kunge umwe neumwe ato akagara apa ane mukadzi wake ane mhuri yani yake. Asi chiitikwa ichi kana chouya chinota chinoselekta vanhu kuti umwe neumwe uyu achagara kwake uyu aiwa handisomboda kuti auye padare uyu aiwa uyu haafanirwi kumira ipapo. Asi tichifanirwa kunge tichimira zvakasimba tiri tese padare. Chigariro chavana, chigariro chavakadzi, uye wari kubudirwa uri munhu wemukadzi mumusha menyu uyu ndianiko? Zvakapera. Hazvina kupera, ndombota pona. Oh. Vanogona anogona kubudirwa achitaura hurukuro nenhoroondo yomusha asi dzimwe dzacho hazvizobatanidziki kana kutaurika zvakadini zvakanaka. Zvinoita sokuti kana ari chiremba ari kurapa kana kuti ari kutsanangura ngaatsanangurire pari kubva chii pari kubva dambudziko. Vakuru venyu vakomana, hongu, umwe neumwe ane twake tumaraki chiiti haiwa zvatisingazvitarise izvo. Asi ndiri kuti vakuru venyu mukuru wenyu Zvinodudzira kuti dai anga ari panzvimbo inoika imwe mishonga yaakabata inoita kuti imimi nhasi e, musagare zvakanaka, inoita kuti nhasi unzi mwapfuma musina kupfuma. A, inofanirwa kuti iite sei? Ifumurwe. Kwete kuti mishonga iyo ichienda kunobatwa kwete, asi inhau yekuti pane nhau inofanirwa kuitwa yekuti mishonga iyi idini ifumuke. Nhasi musarambe muchingava muchinzi he unenge abudirwa uyu azobudirwa uyu azobudirwa nekuti kune hondo kune, no, kune nhau kune nhoroondo iri kutsanangurwa pano yekunzi Seri kwedzimba dzenyu vakomana kuti kuseri kwechigariro chomusha kwakuine nhau yetudzimba tuviri twanga twakavakwa twaidudzirwa kuti utwu ndo tudzimba twataienda kunodirira ndokuti madiramhamba edu ataisa ataita paupenyu hwedu nhasi savana vakurarama takuzvigarira chigariro chedu hatichazvioni zvinhu izvi asi mamuine nhau yekudirwa kwetudzimba tungani tuviri ndokutaura kuti mune nhau nehurukuro dzezvikwambo dziri mupi dziri mumusha ngozi iri mumusha zvakare kuita zvinhu zvingani zviviri saka munosarudza kuti munoda chii pazvinhu zvese izvi kani iripo zviri kutaurwa nachiremba nachiremba zviri purondo zvakanaka asi nkhani yandida kukubvunzani wapare asi nyaya yandida kukubvunzai mudakara nangadari makagara kudai so vakuru vense bwerani apa vakuru vese huyai padhuze bwerani apa Swederani apa. Vafamia iyoyo mense. Nambodi kusha. Antawo kuda kuti ticheze basi. Sizve. Handida kuti titandare handityisiba. Iwe pauri wani? Inini ndinenge ndakamirira sabhuku. Ah, ndimwe sandundu mhuri izi. Sandundu dziribe problema. Bvani wapari. Ndinzwai vakomana. Nonkero tingapate wenango wari nduri uku ndibvoka. Tingabate vamwe vari kumashure uku. Mukundibvaka? Asi imwepo meka meka. Asi imi mega mega. Si kufamba kwanu nampodi uyo anabva kuti uyu adaromba achifamba uyu achibva kuti uyu adaromba uyu adaromba uyu adaromba. Hanzi munofamba Makamboibva here nyaya iyi? uyu akaromba uyu akaromba muchifamba muchiza uyu akaromba uyu Si akaromba. kwaku Makambozvinzwa? kwakudzamara makupumhana mega mega. Mozodzimama makupumhana mega mega. Hongu nkhabe. Eh? Si nkhani iripo pene pali. Hanzi nyaya iripo Rekani apa. ndikuuzeni wanangu. Regai ndikutaurire vakomana. Ande kuromba chikwambo munochiziva? Hanzi chikwambo munochiziva? Iwe chikwambo unochiziva? Ha? Unongobva? Unongonzwa. Ha? Unongobva kuti kune chikwambo? Ko iwepo chikwambo unochiziva? Ini handisana kuchiona. Changamire. Chikwambo munachidziva here pai? Ha, ko imwepo mani? Unachibva? Ah, kwete. Pirigado. Ndipo chida kukuyeuchidzani wanangu. Ndakukuyeuchidzai wanangu. Muntu angabwera pamuyi pako wamuthanyiza nanga chiremba. Munhu wamudaidza pamba pako achiuya senge chiremba. Si varonga kuti ndida kukugadzirira pamuyi marongana kuti parikupindana mfiti zha. Vanoda kubva marongana kuda kuti munigadzirire pamusha pano pasapinde waroyi. Tiri pabodzi. Si wanzako uri kuroyiwa nemwanzako izibheti ndibzoka. Anozobva vati ukuroyiwa neumwe wako ezibheti. Uyu ndiye ari kukutusira chikwambo kuti chibwere kumuyi kwani. Nampodi kuti ndiye ari kukanganisa wang'ono wako kuti warekere kurorwa. Ndiye ari kuuraya wana wako iwepo. Ndizvo? Ndichiremba ko? Si vati ndakukuikira iwepo kukugadzirira pamuyi pako kuti pakhale pa, pala pakhale mfiti zirege kupinda pene pano. Ati ndakugadzirira pamba pako kuti pasasvike waroyi. Kana kuti zvikwambo zvirekere kupinda pamwepo. Kana kuti zvikwambo zvirekere kusvika pamba pako. Anenge agadzira nani? Anenge agadzira nei? Mishonga. Saka mishonga iyi yandiri kuona iyi kumba kwenyu kumeseni. Ndibambo wabambo wenyu here wakagadzira pamba penyu? Kana kuti ndimi makatora vachiremba vachibwera pamba penyu? Hanzi ndibaba ndaona baba wenyu here wakagadzira pamba penyu mudzimba dzenyu imimi kana kuti ndimi makatora vana chiremba iwo. Tamwe ndabviwa madura ngondo dzina. Ndimi makatora. Mani. Muri kuzvibva izvi? Ko imwe muripo si diposhi ndaona mii yenyu imimi yagadzirwa nawachiremba Ndaona misha yenyu imimi handizivi yagadzirwa kuti naChiremba. makatendana here kana kuti muribe Handizivi kuti makatendana here asi kana ini kuti ndikuzvidziwa ini so diposhi vachiremba vamwe ndavatenda nkabe. Vana chiremba vakagadzira misha yenyu makavatenda here kana kuti hamuna? Ndimi here mudatora kana kuti ndiwo bambo wenyu vakatora? Ndimi here makatora kana kuti ndiwo vachikugadzirisirai misha yanyu? Vachikugadzirisirai musha wenyu. Ah, dare rinadekedza rinatsvomwesa si kutaura pakunyangara kutsvaka pekudeka handizvo? Wakatsigisa musha kana nen'anga pasisina vabereki ba munotaura kuti sisi takatsigisa nen'anga mochitsanangurwa kuti munonge kwamakatora munofanirwa kunga mudare zvino n'anga yenyu yakadai yakadai. Lero ndaona mii yatsigwa shuwa zvakwino wazvibvisisa here vanangu? Ndaona mii yatsigwa ini. Ndaona misha yatsigwa. Handisi kuda kukupomerani ba. Handisi kuda kukupomerani. Tikutaura nemi zvakadeka. Tikutaura nemi zvakanaka. Asi ndaona mii yatsigwa. Ndikuona misha yakatsigwa. Asi ini pano ndikubvunza kuti nyakutsigisa misha iyi ndibambo wako here kana kuti ndiwe wega? Ndikubvunza kuti akatsiga musha wako ndibaba wako here kana kuti ndiwe wega? Ndaona machira mukati memui wenyu. Ndaona machira mukati memusha wenyu. Eh? Ndiri kuona nguo mukati memusha wenyu. Ndikuona machira mukati memusha. Anosebenzesa machira mbani? Anoshandisa machira ndiani? Pazera rangu rino iri ndakatosiyana nazvo zvemachira izvi ndandambenge ndakamboatenga uko asi ndakatozosvika kuenda kuti tupinde zvechechi zvekunamata handina kumbobata machira Ndatiine pano ndikuona machira mumuyi menyu ndiani anosenzesa machira pane mudzimu wasekuru here Machira atinongoanzwa pese patinofamba apa Pari kudiwa munhu ane machira. Tatokumbira kuti sekuru atongoambotaure kuti munhu anogona kuti pana tinozogona kudaira. Machira taneta kuanzwa pese pese. Kana achizoti machira aya anogona kuramba akanyarara. Imwe imwe nandiwa ng'ono imwe ndikuronga ine pano pa nkhani ng'ono ng'ono. Hanzi ndikutaura nyaya idiki diki apa. Ndaona machira mumwe. Ndaona machira mumwe. Asi machira ndaona ari kusenzekeswa. Hanzi machira Ndaona ari kusenzeswa machira. Ndaona ari kusenzeswa. Ndikuda kuziva kuti anyabudirwa nasekuru here ndimbuya here ndingozi here ndichiremba here mbani kumba kwenyu. Chiremba here kumba kwenyu. Changamire ndipo kuziva kuti sekureva kwenyu matime kune wasara wasina kuuya waiswa tiri panapa muri kureva pane wari panapa kwete kune wasara kumba. Dare iri iri ndiranu meka here kana tiri kupatana vanhu vese? Asi vari pano vacho kana pane zviripo zvotaurwa. Turoziva zvese vari pano. Siwepo usati waenda kugirecha. Imi musati maenda kuchechi. Ndaona iwe chiremba achiuya pamba pako. Ndaona chiremba achiuya pamba pako. Zvandaona chiremba achiuya pamuyi pako. Zvandaona chiremba Asi achiuya ndaona pamba penyu. muchigadzirirana pamuyi bwino bwino. Makagadzirirana pamusha zvakanaka naka. Ukutondera here gore racho? Handina kuona chiremba mubodzi ba. Asvika pamuyi pako. Ndaona chiremba wati wandei. Handizivi kuti vaibwerera udwere here kana kuti vaihuwirira chinyi. Kuti vaiwirira urwere here kana kuti vaiwurira chinyi. Ayo zvaka zvinhu zvekugadzirisa musha. Musha wako ka? Kwete wauyu. Sino chiremba mudapedzerana here kana kuti nkhabe? Ah, takapedzerana. Mudaripana zvabobo. Makabhadhara zvakanaka naka. Agadzira pamba. Pama muntu akugadzira pamba. Pamatoripana pamapedzerana zvabobo. Achengeteza musha wako. Ndizvo. Chinachengeta pamusha chinyi. Wakatenga kuita chako here kana kuti? Ah, ndishikurupa munandirekerera pang'ono. Nekuti ine pano ndinauya chabwino bwino. Hanzi Mukubva chamakagadzirisa chiremba. pamba makachitenga kuita chenyu here kana kuti. Chiri chinhu chakaita sei? Chakaita segona here? Ibva mwanangu. Kana kuti Hanzi inzwai baba. Chinabvi kuchengetedza muyi, chinachengeta muyi chinyi. Hanzi tinochengeta musha chii? zvinochengeta musha zvinoita nachiremba ucho kuti anenge aisa chii. Ah, ah. Ndikuda kuziva. Handida kuziva. Handitiwepo apa ndo pana nyumba yako ndizvo ka? Pana musha wako. Si une mzimu yako iyi. Ndizvo ka? Midzimu yako unayo ndoasekuru wako ndiwo anakuchengeta ndizvo here? Ndipo zvivepo ungadzaone wakutora ine pano nyabesi taura hanzi munga after ipapo bva mazooneka makutora uyu n'anga iyi apa muchinge mune midzimu yenyu nekuchengeta ndizvo ka chanyi chaita kuti veve utore chiremba adza kuthandize chii chazoita kuti mutore chiremba azokubatsirei ndizvo ka bziri kuranga kuti zviri kutaura kuti habzisi mzimu yako ida kufuratira ndizvo mzimu yako yakakufuratira saka iwe wakukumbira muzimu wananyangane nyakutika iwe wakukumbira muzimu wekwasamuwani kuti ukuchengete ndizvo ukuchengete ndizvo here si unadza kuchengeta sei iwe mzimu yako iripo Ayo unozokuchengeta sei iyo mzimu yenyu iripo yakuti ndiuye pane nyaya yani wapabva pari kuya nyaya saka ndikutaura kuti ndodzamunataura chizimbabwe ndiri kutaura kutinyi hanzi ndikutaura kuti ureva kuti hanzi uri wakazotora seiko n'anga iri midzimu yako inokuchengeta nkabe pari kuuya mutauro wangu sabhuku mukupabva pari kuuya mutauro ndepekuti mudzimu wenyu unozo mudzimu wemunhu tetekani ah, imimi watamani panyankaramba imwe watamani ndiri weneyo ndikapeza uyu ndikuya pane uyu ndiri kuya mensi wapari handakuze ndambopatana nemimi muri apa inde e bziri kune uyo tichadzozvigadzira izvi ende nsizvo zvegaba tangwe nkhani iripo ndakuudzani kuti makagara kudai uyo anoti iwe wakaromba iwewe uchiti iwewe wakarombawo futi iwewe ya dzine dzabudira kuti dzati iwe wakaromba iwe wakaromba chinyi chinakonzera daro mavabva here pane nkhani nyaya muri kuibva nyaya muri ah, kuinzwa iyi ndirozve iyi iri apa nanga yachangamira iyi shopu iyi ndizvo aimanga chabwino bwino zvairi yakadeka kai zvakanaka naka ndizvo ka vasiya pagonhipo pari bembo chinyi mujaro unajara asiya muna bzintu hobho mumwemo vasiya zvinhu zvese zvirimo vasiya pasina kujarwa pana titinya panoitwa sei Eh, kuti pasabiwe unoitenyi? Kuti pasabiwe Si uka ungashaya shafe unoisei? Ukashaya ukashaya key unoisei? Guard. Ha? Aha. Saka pamba pako wakaikei? Asi kukumanikidzai ba. Asi ndikuda kuti unyatse kuona bzintu chii? Ndikukufungurani maso. Hanzi pamba penyu makaisei? Imbwa here, key here kana kuti guard? Handiti wakada kuchengetedza vana vako zve? Makuda kuchengetedza vana wenyu. Ndi mhuri yako kai? Mhuri yenyu. Ndizvo ka? Kuti irekere kuseferia, irekere kupindirwa namfiti, uduwere hurekere kuuya pamuyi ndizvo? Huregere kusvika pamba. Saka makatiti izvo hatisatenderi pachangamire kuti iri n'anga ndini ndiri kugadzira pamba ipapo hauzozivi manje kuti iwe kona uimba nemukuru hanzi imimi neava ndevapi mombe andikubvunza iwe kona uyu ndiani mukuru ini ndini mukuru kona uyu ah uyu mudiki ko uyu ah uyu mudiki ko uyu ah wadika wense wana kanira wana eh. wana wese aha zviri bekunyangana mwana taurani chiremba kushata eh vanhu vamwari regai nditaure nemi ndichiti nyaya iri kutaurwa nachiremba ndiri kuitarisa nekuiteera e, ndichiona kuti muchigariro chedu ndatarisa ndaona ndacherechedza munhau chaiyo yatinofanirwa kuti tikurukure nezvayo nhau yakusvitsai pano ndeyechigariro chenyu chisina kumira zvakadini zvakanaka nhau yakusvitsai pano ndeyekuti umwe neumwe ari kuchema pese paanenge ari umwe neumwe akafamba paafamba ari kutsvaga achinzwa nhingi agere padhuze newe kuti aiwa uyu anenge akakubatira nhingi akakubatira asi chisiricho chinangwa chamunenge muchinyatsokunzwisisa nekuda chaizvo chaizvo zvichitaura zvichiti imimi mune nhau huru iripo nhau huru iripo ndeyekuti nhasi zvakabatwa kumashure zviriko zvakamirira imi. Asi umwe noumwe akamirira zvaakabatwa kumashure zviripo. Chiremba achidzoka zvakare achitsvaga umwe neumwe door to door sekutaura kwaari kuita. Ari kudzoka futi panyaya yokuti iwewe nhasi pawakafamba uchinzwa kuti pamba pangu hapana kumira zvakanaka, kune mweya uri kutevera uri kubva mukati medzinza. Zvawakazonzwa wakazoitei nekuda kwemusha wako? Wafamba iwe wakanga usina baba munini, wafamba iwe wakanga uri baba mukuru nevana vako nemukadzi wako. Tsvagirei tsigiso dzemusha waani wako. Hatishaiwi makii amakakiya nawo dzimba dzenyu makagara ipapa, asi chisiricho chinangwa chatiri kunyatsoda nezvacho. Muri kubabata zvakanaka, muri kubabata zvakanaka. Imimi baba, kumba kwenyu kune kii iriko. Imwe kii zvakare inogona kupai kupofomara kii iyoyo, nokuti makira amaisoitwa mumusha imomo, dzimwe nguva makuita semakudzoka makudambura mhiko, kii yaiya yakutoita sekuti yakutokupandukirai, ndiyo kii yenyu handitika? Umwe nomwe nezvaakadini zvaakabata zvakare mabata kii imi avabata kii uyo abata kii uyo abata kii uyo abata kii yokuloka musha wani wake, asi mumusha menyu mune zikii zihombe. Makatanga mabvisa here kii hombe iyi kuti muzobata kii kuti muzoloke misha? Kabvi kuna chikwambo chikuru tetekani munhu nampodi mashafu kuna chikwambo chikuru chikwambo ichi chidatorwa nana sekuru ndizvo ka Chokwadi. Zvachatorwa nana sekuru ndo chikwambo chamas imwepo mutemo wanga urimo mukati mamuyi kwanga kuna mutemo wekuti hapana inango mwana aifanira kudzabuda kunze ba ega kuyazvitsvakira futi chinyi. Hanzi mutemo wanga urimo imimi mudzinza menyu zvainzi hapana kana mwana ba aifanira kuzopindawo musango kurombawo. Kotsvaga vanango chiremba. Kotsvaga umwe chiremba. Mazvibvisisa ka vanango. Asi nkhani iripo nekuda Asi kwekuti nyaya iripo nekuda wabambo kwekuti wenyu imimi futi wana baba wenyu ndiwo wakatanga ndiwo wakatanga vapundura mhiko yani yasekuru. Muri kupabva ka? Wapundura mhiko iyi iwo vawabzitorera pachebzawo saka zvinhu zvibva zvatanga kumenyana manje. Zvinhu zvibva zvatanga kuchikana. Mapabvisisa here? Zvatanga kumenyana. Zvatanga kukana. Imimi wangu unobva matata ndopakatangira kutadza kukhala bwino ndizvo Vana ka? vadiki ndo Vanhu pavakatadza vanangofa kutadza zvisingabvisisiki mukati memusha. Mapabvisisa here? Ndopanga pakuti wana kuti waende kuyarorga hawagari newamuna. Tangwe nekuti pane nyaya iri penepo. Hamusi kundibva here? Eh? Pane nyaya iri kutaura kuti Pane nyaya iri kutaura kuti kune rutsidzo rwaifanira kunge rwuchiitiwa zvoda pasiwa mwana musikana. Kune rutsidzo rwaifanira kupiwa mwanasikana. Asi hazvina kubuda nengedaro padzakaitwa nechitsotsi. Hazvina kubuda zvakanaka pazvakaitwa nechitsotsi. Ndekuya manje bhobho kuti unyatse kupabva manje. Mazvibva? Panga pane rutsidzo rwaifanira kunge rwakaitwa. Panga pane rutsidzo rwakafanira rwakaitwa nasekuru wenyu mimi rwachitsidzirana nani? Zvakaitwa nachiremba. nasekuru wenyu mimi rwakaitwa Mazvibvisisa? Asi iye akanga atone mwana mutsikana Asi iye waakanga akatone apira mwana kare. musikana waanga atopira kudhara. Asi ndiri kuona kutsakatika kwake haana kufa zvebhobho. Asi ndiri kuona kufa kwake haana kufa zvakanaka. Makamboibva here nyaya yaSamukadzi mukati memusha? Makamboinzwa here nyaya yaSamukadzi mukati memusha menyu? Samukazi munomuziva? Inotaurwa somusha iyo. Eh? Ya semukazi ka. Eh. Ichokwadi. Nyaya samukazi makamboibva here mukati memusha menyu? Semukazi. Nyaya iyi iri kumirira samukazi. Nyaya iri kumirira Akatsidzirwa mwana uri. Akatsidzirwa mwana iye. Mazvibva ka? Atsidzirwa asi zvinhu hazvina kufamba zvakaita senyi. Atsidzirwa zvinhu zvacho hazvina kuzofamba Asi kufa zvakanaka. kwache. Asi kufa kwake. Haana kufa bhobhoba. Haana kuzofa Tangwa zvakanaka. akudzokera mukati memusha achinetsa futi. Akudzoka mukati memusha wenyu achinetsa futi. Muri kupabva here? Nhai vabereki, anogara kunyatate ndiani pakati penyu? Nyatate, kunani venyu pakati penyu? Anogara kunyatate. Batsirei nekukasika. Tiziwei Wakunda here kana kuti zvese. Ndiri kutaura anogara kunyatate pakati penyu apa. Aripo here? Varipi tete vavo? Varipi? Oh. Asi vaifanira kunge vari panapa. Oh, zvakanaka. Taura henyu chiremba ndichauya ipapa panyaya iyo. Zvaidaro. Zvadaro. Wabambo wenyu mimi wakabva wapata patawo. Vana baba wenyu wakabva Tangwere wabata kubva kuti patawo. mune nkhani iri kunetsa mukati mei. Nyaya yekuti wakanzwa kuti mune nyaya iri kunetsa mukati memusha. Mazvibvisisa here? Wadaro iwe ne wawaitife pano tikutandawo futi misoro yani. Vadaro vakabva vati isu takuchengetedza misoro yedu. Ndopabvisa vana. Inde tuhari to twaipikwa. Eh, tuhari Asi twaibikwa. pane nyaya yaitwa yekurasirira samukazi. Asi pane nyaya yakaitwa yekurasirira samukazi. Munoidziwa here? Yekuti samukazi aiita basa rekurasirirwa. Yekuti samukazi wenyu aiita basa rekurasirirwa. Ichokwadiwo. Ichokwadiwo vana baba vedu vaitaura. Nhai baba, Wairasira iwe. imimi muri kutaura nesu handiti? Isu tiri kutaura nemi nhai. Tiri kukumbira kunzwisisa kuti imimi baba venyu vakakuzvarai chaivo chaivo varipi? Vakafa. Nhasi wamuri kutarisa kuti ndiye baba wamuri kuchemera asara eh, ari kupi? Haana kuuya. Saka ndinotaura kuti kubva kumusoroko nhai, imba yenyu yakanga iri yebarika here? Imba ya Imba yekwenyu iyo yechizvariro yakanga iri yebarika here yana baba venyu imimi? Saka kune nyaya iripo yekuti sei vanhu vachitangira kumusoro uku vachipururwa kudzamara pasara vana vadiki kana kuti kwasara munhu umwe chete akutaura kuti aiwa ndiye watasara naye vamwe vese vakapururwa. Sei zvichidaro? Saka ndiri kutarisa chapurura mhuri yese kubva kumusoro kudzika pasi. Nhasi kubva kwasara anozvirova dundundu akamira pamusoro pemuti kuti aiwa ndini. Hapana kwamunoenda imi kwamunondobudirira. Iwe hauna chaunoenda uchinoita chinonobudirira. Mwana wanhingi anoenda achinoroorwa achigara. Ndopandiri kuda kuti mugone kuva munopanzwisa kana kubatisa zvakanaka kuti ava kutetekera zvose izvi zvakasiyiwa kumadzinza aripo wamakatarisa nhasi aifanira kunge akakutungamirirai asi ndiri kuona asara kumashure ane dare raasara akagara pamusoro perimwe dare ramakagara iri. Inzwa zvandiri kutsanangura. Saka inini ndiri kuona hapana kumira zvakanaka. Fambai chiremba. Ende muri pari nguva yekuita sevanhu vaya vari kuti eh, nhasi uno imimi mabatana ehe makabatana ehe mabatana asi matoparadzana maparadzana umwe neumwe kwaani kwake tozoungana zvekare paita chii dambudziko asi ndinokumbira kuti imimi maungana kudai misoro yenyu yese yaita seyandotariswa kuti kwakuna nhingi kudare nhingi aenda nhingi aenda nhingi aenda asi imimi maverengwa kuti nhingi aenda nhingi aenda ka ngwarirai kuti pakati penyu apa mukasazvikombera zvakanaka-naka kana mukasazvibata zvakanaka-naka pane hwani wenyu amunogona kuchema nguva isati yadini yakwana ari kusumudza musoro ari kusumudza musoro ambotungamirira vana ndiyani ndimi Ambotungamirira vana vese ava ndiani? Ndimi. Amboda kutsvaga kuti musha medu makamira sei ndiani? Ndimainingi. Saka ipapo ndopandiri kuti zvizvarwa zvenyu ndokutaura kuti vana venyu hakuna rugare, hakuna zvinoendeka. Muchaita sevanhu munganobatirana matemo asi kune nhau iri kungodiwa badzi yekuti imimi muite sevanhu munobatirana pamwe chete kana varamba varamba havasungwi netambo imi michibatiranai pamwe chete mudzorere hondo iyi kwayakadini muntu yantariko Kana asingapusi kufamba tinoenda kumba kwacho. Kana asingagoni kufamba tinoenda kumba. Ndo dzandingakutaurira. Kabe kuti tingada tingada kumenya mbwa yauku mpini uda udadzera. Kabe muntu uyo ari penepa ndobva ndamubvunza shamwari tasevepo udatora zvakati nezvakati ibzo zvakaitwa mbona sekuru wako hausi kuzvidziwa here? Imi vanhu. Ndozvidziwa. Saka imwepo nyaya iripo ndeipi? Handiti kugadzirisa. Munoziva kuti nhasi kana mukati ngazvihirire zvinoenda kune vanhu zvasekuru zviri kuda imwepo kuti muchipatane muite nzero zipodzi. Hazvi kuda imimi kuti mubatane muite pfungwa dzimwe chete. Handizve. Mukapindirana imimi. Mukapindirana imimi. Uyu aseya kare. Uyu achembera. Zuva radoka. Ndizvo ka. Haasina basa nadzo nampodi kufa anongoti ndofa. Kana akandoti kufa. Kana akafa asi muchasara muchinya basi. Asi kana akatofa muchasara muchikwara. Handizve. Saka nzero ndezipi? Pfungwa ndedzipi? Kupatana imimi. Mobatana imimi. Mogadzirisa. Mogadzirisa. Hamusi kubzviitira imimi ba. Hamusi kuzviitira. Asi muri kuitira vana vana. Asi muri kuitira vana. Handizve. Mukuitirawo vazukuru venyu. Ndizve. Kutatadzisana kare chinyi. Ndizvere wanangu. Chiremba ambotaura nyaya yepamusoro penyaya yegamba riri mumusha. Akataura zvakare nyaya yechimweya chinonzi chisemukadzi. Machinzwisa nezvacho. Zvikanzi nhasi unoyu pakati penyu kune mwana wemwanasikana uri kubudirwa. Zvakare tinongoti akabuda mweya ukabuda wombonyarara ukabuda wombonyarara ukabuda wombonyarara. Makatsvaga here nyaya iyi kuti iri kutangira papi iri kubva papi? Ndonhau yandiri kutsanangura nezvayo nhasi uno kunyaya iyoyo pamusoro pechimweya chiri kutaurwa nachiremba ichi chechikadzi ichi chamuri kuteterana kana kurasirirana. Aiwa, kune mwana aifanira kungotsidzwa kunzi aiwa anofanira kugara pabonde uyo ozozikanwa kuti aiwa a mwana wehurongwa uyo achafanira kunge kuti achiroorwa musha kamusha kake ndekako aka tobva tagara tachiziva kuti aiwa musha wake ndeuyo mwana uyu ndiye akabatira vamwe vese hurongwa. asi hazvina kuitika sokudini sokudaro mweya uye wakuenda uchinobata door to door mwana wanhingi mwanasikana kwaaenda ha hazvimiri mushe zvozodzamara zvakuita sekuti vana venyu vane musikazwa asi vasina misikazwa iri nhau iri kufamba mumisha yekungokandirana nekukandirana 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 zvinotoita sei imi makagara pano hanzi chibatanai muite chinhu chii asi handisi kuona kubatana mangoparadzana ipapo zvatodini Vane ana nzero anabva ungataze kuita nzero ungakundwe munzero nambwa pene penanga unagona futi kuita nzero zambwa baba vangu makambooparetwa zvakaitika kwandiri ndaiko pane zvakapera kuitika asi ndakazenge ndava kuzondotorwa mai moti toti chii nekutariswa max-ray chichi aizvo ndakatariswa. Ndakuonai makarara asi ndakuonai makarara makatarisa mudenga ndikabvunza kuti ko hondo yemurume uyu ndeyei nyaya yemurume uyu ndeyei ndikaona banga richipinda mudumbu kudai zvishoma zvishoma zvikanzi ndikubvunzei kuti makambooparetwa here nekuti ndikuona muchiita semunhu ari kugurwa nechemuzasi medumbu renyu moita semunhu uya ari kumanikidzwa kunzi ah, ko system yake haichafambi zvakanaka chikonzero nemhaka chii zvikanzi aiwa pakuda kutoti paiswe misikidzo yekuti aite chubhu agone kubatsirika azvigone kubatsira azvigone kumubatsira paupenyu ndikatarisa nyaya iyoyo ndichikaona yanyorwa kubva kumusoro kwemuti zvichiita sezvinodzika zvikanzi ah kune akagara kumusoro kwenyu anokonzeresa matambudziko aya semamiriro aya zvakaita kungonzi pagore panofanira kudonha munhu kana mukuru kana mudiki mukuru kana mudiki tichingoenda takadini takadaro zvikanzi munofanirwa kuva munozoona chiremba vachikubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini zvakanaka hawangasii kufa ba handiti iwe waiuraya mbuzi nangono ngono mbosha yambuzi yaimenya pense pagore paphikwa doro ye ndopaipikwa chiropa chiikwa mundiro Hamungamboshi kufa ba nekuti kumba kwenyu kwaiuraiwa mbocho yembudzi nemukono mbocho yembudzi nemukono chiropa chichiiswa mundiro. Vamaitsidza mbani? Vamaitsidzira ndiyani? Sazoziva kuita kwazvaitwa nevakuru asi inini eh, musi wa 18 December 2010 ndakasangana nezvimwe zvandakasangana nazvo. Nhai musati mataura zvenyu pakati penyu pane vakamboona nyoka ichifamba achitekera pamusha pamukova chaipo oh, mukaiuro here uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka muri kuona zvandakaita tsvimbo iyi tsvimbo iyi ndikaikanda paka itsvimbo iyi handiti ka ipo patsvimbo pa uyu achaona nyoka uyu achaona nyoka asi tsvimbo iri chii iri one saka nyoka yamuchauraya imimi ndo yamuchauraya imimi imimi ndiye yamuchaona uyu ndiye achaiona uyu ndiye achaona mese mooneswa chinhu chimwe chete hamusi kuona kuti masaramusi umwe ukazopindwa mudumbu ka dambudziko rako richava rekutadza kuzofamba zvakafambisa zvakanaka paupenyu hwako because nyoka yapinda mui mudumbu yobva yandogonya kudai maita mhiko dzakandopanduka ndatenda zvangu mune mibvunzo here taigumisa dare taikuda mubvunzo mibvunzo iripo eh. pane pamati pane mwanasikana anofanira kutsidzwa uyu chasvika kuti asvike pakuti apiwe umba iri chii Inzwai, inzwai munhu waMwari. Eh, regai ndikutaurirei ndichiti mambotsanangurwa kunzi mumusha menyu mune zvinhu zvingani izvi? Zviviri. Kune nyaya yekuti mwana aifanirwa kutsidzirwa Hondo iyi wakanga wakatsidzirwa kare, asi kamuparariro kaakaita akanomira zvakadini? Zvakanaka. Ndoko kutozoti nhasi uno imi mazvara vana venyu hamuchadi nawo sezvaiitwa kumashure uko. Nhasi uno mwana chimweya chachakupinda kune umwe neumwe ari kungorarama nemwana wake, zviri kundobata, zviri kundoita zvazvinondoita. Muri kutaura kuti vana venyu kwavakaenda kune kugara kwakanaka here? Muri kudya pfuma dzepfuma makaiya here? Madyira here pfuma? Rega ndikudzokeredze ndikupindure mubvunzo wako. Wabva mwanangu. Watama. Rega ndikupindure mubvunzo wako futi. Wati chaifanira kutsidzirwa mwana chinyi? Ndizvo. Ndataura kuti sekuru wenyu akaenda kunoromba. Mazvibva? Akaenda kunoromba. Aenda kunoromba chikwambo. Aenda kunoromba chikwambo. Asi akataurirana nachiremba. Asi akataurirana nachiremba. Ataura nachiremba akataura kuti hona chiremba iwe ndigadzirire mhuri dzangu dzese. Asi chandichaita ndichazokupa mwana musikana. Asi chandichaita ndichazokupa mwana musikana. Mwana musikana ndichakupa achamirira semukadzi. Mwana musikana ndichakupa. Shuwa uyo akagadzirirwa. Handiti? Agadzirirwa asi abara vanaye. Agadzirirwa abva abereka vana. Haana kuzoendesa chinyi. Haana kuzoendesa musikana uya. Wazvibva? So kuna chiremba. Chiremba achingoti kune mukadzi wangu kubi. Chiremba aingoti kune mukadzi wangu. Kumba kwenyu, handizve? So zvamusina kuendesa mukadzi uya. Kana uyu akuzotuma mishonga yake kuti ipfuke, inoenda kuchitsvagei? Inoterei? Inotera vakadzi. So kana imwepo mobva mati mune utsotsi nekungwara, ndizvo ka? Mobva mati ah, reka tiomberere uyu, tingape Jessica uyu. Pamwe zvinhu zvinoita sei? Zvinogara pasi. Uyu wamapira uyu ndiye obva aitirini? Vachidyiwa futi nemushonga wipi? Ndipo zvaana kuenda pa kwaifanira kunge achiita sei? Adyiwa nemutombwe ungoita muntu anongofa zvisinganzwisisiki. Ende mafiro ake hamungaanzwisisi. Mazvibva? Dakukuudzai chidaitika ipapo. Ndanga asina kuzvitaura. Chidaitika mwana musikana iwe. Chakaitika mwana musikana uyu. Wadadza mupata kumuita mukadzi. Bambo wacho. Wazvinzwa here? Mapingira akaita. Mapingira akaita. Okoyo. Ndosaka muri kungofa. Nekuti iye ari kuuyawo anobvunza kuti ndakafirei? Ndaizvidziwa here pamakapana? Yeah? Chidairei. Ndaizvidziva here pamakavana? Saka inini zvamanditsidzira ndichibva ndafa pa mungandipate kundiita mukadzi? Saka haisi pfukwa here? Ndipo chimuchibva kuti mweya samukadzi iri kukunetsai mukati mei? Hapana mwana musikana angagare zvakanaka. Mazvibve? Mungatovaverenga kwaita maputa pachimasambiki. Mazvibva? Wangaende kuya munatinyi kuyaphika uko koko. Wangakhale newamuna but kuti mudye mipfuma hamudyi. Vaibva here nyaya? Vapindurika. Sanya musune bza uyu aenda baye pai sekuru aenda. Kwasara wana awa wana bambo wenyu. Inde wakuzvidziwa kuti mweya urimo. Wasamukazi handiti? So kuti wachipirewo kuti uyu ngaagare apa haachazvikwanisi ba wakutoti aise pano takutorawo zvedu zvinatidzivirira. He? Mabakidza futi chinyi? Miriro kai. Ndipo zvimwe po mungaona kuti ah, ihoho wabambo waenda sisu takutambura takutorawo futi zvedu. Faneko tinasangana kupi? Ko awa awa wari nsure awa wachadza titini? Muri kundibva here pane nyaya yangu wana? Maibvisisa? Saka dhipozhi kumuyi kwenyu ndokunofanira kugariwa dare nochiremba dare. Kumba kwenyu ndokunofanira kugarwa dare. Mogara mese newamuri kuti vane ubhuzuwo mabhandidhiwo. Mogara mese newamuri kuti vanoramba wacho kuuya ku- Ngavabwere padare. Vauye padare. Munhu azvibvire ega. Munhu azvinzwire ega. Tomupata ipapo. Tomubata ipapo. Ndipo zvaangarambe. Akaramba. Ngaachidiwe iye. Ngaachidiwe iye. Wamwe wasara achigadzirisa. Vamwe vasara vachigadzirisa. Ndizvo here? Eh? Mabatsirika. Ah, pane patoda kumbo pane pandoda kumbobvunza zve Mamuchinda kukata muchida kutaura. Parapeduka ndepekutotika rubatsiro rwacho ndorwatinenge tiri kuda tinenge toda kuti mukatigarira pasi muchitaura kuti itai so Hatina hatina kuti torai ife pano. Ai, Apa mauya kudai. aiwa tinotitorai imimi ba tati tikarongerwa bedzi kutoti dai maita so maita so kutoti tidii tione pekutangira kuti tidii tigadzire musha uyu. Zvakanaka baba, regai ndikupindurei. Inini kuona kwangu wana mai nana baba, zvinhu zvakajeka ndezvekuti dare rekupedzisira raida kuitwa muri pamusha wani wenyu. Zvakanaka zvinorongwa, zvorongwa muri pamusha wani? Mumusha menyu maida kungopindwa nana chiremba. Ah, vari kungoti hatina kuti torai isusu. Isusu wacho tinofanira kutokuenda ikoko. Musingadi muchidini? Muchidi. Nekuti matitsvaga kutaura kuti kwese kumakapedza uku. Muri kuda kubatsirwa kwokupedzisira. Saka kubetserwa kwokupedzisira ka vana chiremba ngawasvike mumusha menyu akachena neasina totanga taklina zvose zvinoda kuita zviri kunetsa imimi neumwe neumwe zvakadini zvakabata tozoenda pachi pachinangwa ndokubatsirika kwamunogona kudini kuitirwa kuti zvinhu zvese zvikujekerei nokuti nhasi uno pakati penyu apa aiwa makiyi tinawo Takatora zvatakatorawo makiyi edu tikakiya dzimba asi nhasi unoyu zvikuru zviriko seri kwekiyi dzamakatora. Saka tinoda kuda kuti misha yedu idini ichene then moenda pachinangwa kuti zvinhu zvinake. Ndokutaura kwangu. Bvunzai futi. Dambudziko hombe riri apa madzibaba. Takamboenda patakaenda zvikasvika pakuti munhu waakunzi ngauye mumusha zvinobva zvati bra tichibva tabva ipapo bva taenda futi pamwe takaita mwedzi tichienda china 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 munhu iye abva asvika pakuti muri kuita nharo inini ndakuda kuuya ndega mumusha zvibva zvati bra nhasi uno takauya pano pakauya vamwe pekutanga tanga ini handina kuuya hangu mm. tasvikazve pakuti takuda kuti titsvage zvakaita semi kuti huyai mumusha mm. ndopazvinotanga futi kuti brr zvinogumira pakuda kuti munhu atsike mumusha apa ndopazvinorambira chinzwai baba nyaya ingoripo ndeyekuti imimika muri kuona kuti nyaya dzamuri kugara dare idzi handiti ka dzakagarirwa kare dare saka ndiri kuti imimi makadai sezvizvi Amukundikani imimi kuti chiremba wamuri kuda auye pamusha wani wenyu. Ngaauye musha kana iye wacho akati ini handibvisi chinoita kuti chiremba auye. Imimi sevarume pamusha yenyu muchida makabatana munokwanisa kuti zvikwanisiro zvenyu zviitike kuti mudaidzani chiremba. But makadai seizvozvi izvi kaizvi Muri kuwirirana pakuti chiremba auye, muri kuwirirana pakunzwa dambudziko marinzwa. Umwe nomwe akasunga but haa inini handichambokwanisi ba haa zvese izvi aa tatozwa isusu pazviri kutangira pazviri kuperera saka inini haa haa iko kandichamiriko. Vacho baba vacho baba vamuri vamuri kuti havapo pano handiti ka ane vanhu vake vari papi futi vari pano vaanondobva kuno vachinosvika vachinotaura kuti zvachinzi zvakati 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 saka nyaya dzenyu dzichinoenda kunofeila kuti chiremba uye kumusha nyaya yenyu inofeila haibudiriri saka imimi ndimunotosahanisa musoro pamwe chete endai mamuudze kuti kwabvina chiremba ndiri kudeve chokwadi then chinhu chikurukuru chikurukuru chanyanya kutityisa pano vanachangamiri pakaitwa dare mazuva aperayo ndokubva pabuda baba vasiri pano nhasi varamba kuuya vakanongedzwa kuti vakauraya munin'ina baba wangu inini ndo nyaya yanyanya kukakatidzana ah, kuti vari kuti zvakabudira pavana vadiki imimi chiita sei kuti munzwe zvakakwana bamboyo hapo bapano saka ife pano tati tikuda kuenda kuna bambo handizvo here nampodi kutonga gunkaba hapo bamunhu uyu handizvo here ndipo zhinda dzati aa iro dare ndikuriziva iri ndikuda imimi muri pano handizvo zvandataura so weneyu kana muri kuda chabwino bwino tinabva neimwe kuti tendeni kumba handiti tosvika tomupata munhu uyu ega kana akauraya ndichangozviona ipapo handizve kana asina ndichangozviona papi brigado saka mende ndo nkhani taura tipi ndini chakaita kuti dare rese ribve kwarakabva rizosvika pano akausa dare mukati memutunhu uno mwana wangu pane zvaaisangana nazvo mukurota kana zvichiita senge zvinomushupa obva azouya bva adii taenda ihapo pano asi ndida kuti tibvunze kuti nyaya idzo dzeidzo dzakamira sei tinodziona kumba kwenyu dzinoperera kumba ndatopindura zvense zvasarira zvense tinadzazviona kana muri kuda chiremba pamba penyu aha inini sekuru ndirurwadziwa ndine mwana wangu mukomana wani ah. mukomana wani ye baba kumusha uko nemukadzi wake wari kuharare baba arurwara asi wakagona kutora hembe wakabva nehembe kumba kuharare uko wakauya nadzo hembe idzi dzinonga three here kana kuti four ini handambodziona kana mwana wangu wacho haana kumbonditaurira ba kuti mama ndapiwa hembe nambuya nasekuru hembe idzodzo dzakatobuda futi padare kuya kwatakaita kuno ndinonzwa kubatikana pamwoyo pangu manzwa Asi vanotonitaura kuti kana dai wakafamba ipi hapana zvawangombotiita kana n'anga dzacho nana chiremba wacho ngauye kumba uko. Ah, nkhani iripo itani basi kuti tipinde mumuye menyu Chete chete. Handidi kuronga zvakawandisa vaini. Ini ndinoda kubvunzawo Ndi mwana wambarwe basi. nenyoka dzataurwa apa idzi. Chokwadi. Nekuti dzakabuda futi pa patakapa kutanga. Chokwadi. Idzo mataura apo kuti wero isaramusi inenge iri kuti wero. Kura kuti wero zvine munhu wacho ka. Wanhu wakasvika chiremba akasvika pamusha. Handiti ka? Zvese zvinofanira kubuda pai? Ndaikuenda wana. Ichiita tichikumbirawo kuti muchitizarurawo pfuma nekuti pakuzopatanidza pfuma apa pari kutinetsei. Takukumbira uchibatsirwa kuti pfuma ichibude tichiite zvinhu zvedu nemazvo nenguva. Kuti wapinda vanenge vachizoda mari. Neuyo ataura kunzi ari kunzi achatungamira wacho ishe chimbomisai hatisi kuda rufu kusvika nhau dzedu dzapera. Dai vanhu vaedza kubatana kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Rege kupatsanurana. Matitani. Tichikukumbirawo kuti mutizarirewo pfuma nekuti pfuma iyi pakuti tironge izvi pfuma haisi kubuda. Apa apa hatina patina kumbirira ba. Muri kuronga izvozvo dare ngaritange rapinda mumuyi menyu. Chete. Mazvibva here? Chiremba ndiye anofika mumwemo omisa kuti iwe mira, iwe mira, iwe mira tichakugadzirisa, iwe mira tichakugadzirisa, iwe mira tichakugadzirisa. Wananga wambofeme. Handizve? Chokwadi. Pamba penyu nkabe apa pamakakhala apa. Apa hazvigoneka. Mazvibva? Apa mangobwera kobva nyaya. Nyaya maibva? Takuchikumbira manje kuti tizive kuti kuti titore munhu. Dzaikuda vanhu ini ndaikuenda. Ah, dzakuda kuti mozotaura kana vana chiremba vabvisa chi nguo eh, mozotaura navo kuti vanoda zvakadii. Hai.